know what? Law is protecting us. Saka kana vari kuda kundirova ngavazviedze. Ndovasungisa ende handidi kunyeperai. Ndovasungisa tete. Saka inini hangu handidi zvangu zvekutora navo mashoko akawanda. Ngavandisiye ndatove negore rese. Ndakatanga kunwa last year tete. Saka problem ndeyei ende vanga vachitsvaga mubhegi rangu. Vanga vachidei. Zvimwe zvacho zvinobhohwa man. Ana momuzava ka vane kamwe kadzungu so kanotobhohwa kadhati kavainako. Hi auntie. Okay. Inini hangu dongoti moms ngavasandinyaude. I don't know how you get my number, but kana varipo vakutumai moms ngavasandinyaude. Yeah, what, yeah, virginity, what, ini ngavasiyane neni. Handina nhombo ndokugara pamba pavo. Kana vari kuremerwa nekundipa chikafu. Ngavangotaura anti cause chichakaipa handina mimba kumwa mapirizi ekuti ndisaite nhombo kurara ndodo kurara nemukomana wangu titi. So I don't know her problem. Taurai navo vasade kundikurira musoro vaudei zvavo ende ivo ngavandisiye ivo wavo umandara vachinawo handi vakatoutamisawo. Saka inini ndakushandisa hwangu vari neswa nei.